Dumela dumela makhulu, the Nyametician is back. Munozviziva kuti inini pano ndinouya nenyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha. So nhasi mhuri yeZimbabwe ndadzoka panapa ndine nyaya yavaJob Sikhala vari kunzi ivo Job Sikhala has been found guilty of publishing falsehoods. Amirira zvake mutongo wake musi wa 12 February, ndopanzi ari kumirira mutongo, asi hameno kuti varikuda kusvika papi nemurume uyu, because vanhu vakawanda vangatanga kuti vakomana kamurume uyu vamunenge vamunyanyira. Hey, but hapana zvekuzviita, mhuri yeZimbabwe, ndo zvinenge zviripo. Ende vamwe vanhu vakawanda vari kutaura kuti vari vamutongera negirikini, vari kumubata nemhosva isiri kuexista muconstitution. Vanhu vakaita saHopewell Chin'ono ndo zvanga achitaura kuti aiwa, Job Sikhala vari kumuitira zvinhu zvemhosva yevari kumunhingina nayo haisi kuwanika muconstitution yeZimbabwe. Ndo matauriro zvazvo zvakaitwa naHopewell Chin'ono. Asi mhuri yeZimbabwe, inini sanyaya metician, aiwa, ndinenge ndangouya nenyaya pano kuti tionesane nemi, tingosiya nyaya iri mudariro kuti muchitiudzawo kuti muri kuzvionawo sei zviri kuitika naJob Sikhala izvi. How do you feel and what do you think pazvinhu zvakaita sezviri kuitika kuna Job Sikhala?